Chikomba ndi mkazi wangu. Ndikafuna nomkazi wangu matutini nandikuba ndikukwere nasi ndikatana nasi andisuka kumba ndakayaura ndipo saka kwanga ndiri maikongo kurefu nekumba ndakafamba awa kusvika kumba ndikasvika za 11:42 sauta ndisvika pamba chingopina umba ndaona muna kugadzira chikafu kugadzira saladi raisi ngosodosoro ndoti upambe papo kuti saladi roro kana azondapa ko kugadzira chikafu nguva inoindawo aiza nachiona TV. Oh, nguva dzakupedza kuti nachiona TV timu achifona ndakati kudaira foni yekantimu ndikadaira foni bata foni ya halo ndizova uya matindwa kuti ndati tiri kuya wadii kati chimba kunofonera kuita foni kutaisa nikuona mameseji kutaura ndani saka vanaona meseji ndikati munhu atogara kutoya pamba nani mukomana wangu watoshanda naye friend yangu ndakashamupara munhu akutoya pamba pana kuti muwandire timbata wati sa message andingati ndikuya ikoko makati unowe ukuya nguwai ndati ndikuya izvezvi wani nyandikuti nguwai ndiwaibvunza 11:45 izo here kana kuti 23:45 hello ndiwaibvunza ndi nemwe meseji yakazoisa ndati dhoo kuseni unoriziva handiti wati yes waakupi ndakuya kubva kumba dzanzaine nguva dzadzaine okay unovhura dhoo upinda nditi wati okay waakupi zi pinda nekuseri ndikuona kwakaiswa mashotkari nekuseri handiti ande basa rekomana anisa materials muno ndakatomumudeza umba pangu akandita basa rematerials amushande mese zokuchera aiwa tishandise zokuchera ndikaona materials panext tikati maiswa nano zvakanaka zvapana nditini ndakaiwa namba dzake ndikatira naye vaonesa materials saka ndikangosiya zvinhu zvokuti ndakamutenga ndasiya pamwe ndobva ndati ndakuenda kubasa chikudaenda kubasa handina umubvira ndamufungura kuti pamwe munhu angandidai mukana usapikise zvataura taura mazita ako taizivana navabatira tiyoshanda kumbokwao saizvozvozvo vakazondidedza kuti ndishande kumbokwao takashanda kumbokwao vakazonotenga zvinhu taura vakadzoka vakandifonera takazovaidhirana mai vangu imina kugara navo vakazongoona ndine musikana wangu vandaifambisana naye akazokuona ndie maidhira vakandisvikira pano ndine musikana wangu vandaifambidzana naye zvozvo vakabva vakuiraa ndionofambidzana nemukomana chichirobva titini ndavadakumbira ini kuna maidhirani kuti ndikukumbira runhu pamba pavo kuti ndionane nemusikana wangu ndakumbira runhu ndakataura nemusikana wangu ini pafoni ameseji ake ndinaofoni ndakataura ndakati unonotaura namaidhirani kuti ndozoita se ndozonouya kumba kwako zveshuwa tikaita saizvozvo akati kuma 8 o'clock toita se toenda takati orit handizokwanisa kubuda 8 kana zvisvike dzadarika asi anombozviita achizomuka akakandibvunze munhu wese nyaya anoedza kuzvibudisa orit ndatoona ndinobuda kunzvekesa nyaya yoti ndaida kunonorarambao kune musikana wangu ndatozviona vasikana vanga asingabude mumba wazvivhara uye wakati asi akanga asingabuda after 8 rinzi nyaya yobva nokumbira kupedzisa kutaura saizvozvo musikana wangu pavakazotengesa kuti ndakataya kufona foni yemusikana wangu tanga tisinganzwanani ndakazoona meseji yasvika yanzi kuna maidhirani chui ini ndakafungira kuti musikana wangu aenda kuna maidhirani Yeah.
unoziva kuti amaitirani vakatororwa nomurungu komuridzi ufambe pakotiani kuwaizotaura navo panyika yemurume uyu kuti uite chirwere uyo asingazivi zvibii vainge vataura nemusikana wangu unoenda kubvunza mubvunzo unozviziva here kuti amaitirani vanomurume ukati hongu ndikakubvunza kuti unozviziva here kuti amaitirani havasi ndo varidzi vomusha uyu ukati hongu kwaiwo waingosendotaura namaitirani vamutoziva kuti havana musha ndo murume sei munhu akatanga kutaura namusikana wangu musikana wana saasiya sechikomba iwe ndechikomba indokubvunza kuti waitanga kutaura naye ndiani waitaura namaidilani vazotaura nemudzuri tozvisimba ndida kupa masinalo mairi amaidilani kutati wangakumbira kuti ndida kutaura nemusikana wangu vauko ndiani antuwa akakureuki wakaita here handida kuita saizvozvo asi musikanaakanga atanga kutaura namaidilaniakufamba kuti wewe ndokusundiza vatengeri pasira wati mwedzi wembadibadira musikana wako ndiakanga ataura namedilani amedilani vakati amaidilani vaiti muda kwaatita vaiti vachiudza musikana wako vaiti boziro ungwasikumba kwomusikana wako iwe waitsvaga musikana wako kuti muzosangana amaidilani vaikunda musikana wako achitiya ipapo ndaiva ndisipo asi mameseji akataura nemusikana wangu inini kubva masikati kurandakana meseji achiduvida famba nei amaitirani vakati musikana wako uzotiwo uzosika simba kuzidoesedonoisere indikumamotiku entry aita pambapa uyo ari kubasa ndomafungira amwe osikana kuti zadhoro pabadhilini raunopinda rokuseri uchienda mumbamani mabadhileni une nguva yakadini chipindamo mabadhileni asingazive mudzi wenu saka inobada kupa kuti motikul entry yaitwa yakakasiri yemusikana wake yake motikul entry yamaidhileni yaisangana mukasikana wako ndaitaura namaidhirani iwo wangobvunzwa mashure apo achinzori mameseji akachiverengwapo uchibvumira kuti ndizvozvo ndini ndaita se ndidainyora uchipindirana namaidhirani kwewo kana anga musikana wako aitaura namaidhirani wakati ungotera musikana wako wati ungosiya achiramba achitaura namaidhirani kusvika masvika pamba ipakomese mulai foni yako nenda mari afoni yako nenda mari iye futi ko amaidhirani avachanga chiri chicha aiwa ndinokuudza foni yako nenda mari wakaitatire kusitekera musikana kuchitaura naye iwewe mfana ndanakiiza zvakangwara ava mai avo utona vakutotondoone pavai zvavakudaizwa chinonzi inengakwazomuje endeya baba verisoro mapinedza mwana wenyu kasi pamwimba kutozoti apa chimupafu chakaita meseji dzinokongurudzwa dzega saka makaona nakanzanibananaitaaaimusikana pandikainzwa ini nyaya iyi ndakazvitambira asi ini ndinoziva kuti munina wangu adzitsodzi asi matauriro ari kuita munhu anokakana paaipindura meseji yaari kunova aifungidzira kuti musikana wake ndiye ari kushandisa foni yamaitika ndinoda kuti munoziva chii pakati penyaya yekutaura
Ezo, pamweni mune foni. Foni yangu ni Jewe mnayo. Ndaenda kuona message yomukadzi wauyu iri mufoni mayo. Munipe mamessage amaitona nemukadzi wauyu. Musikana wakatsvaka inini. Musikana wako anonzi ndizvo. Musikana wako ndinoda kuona message yarovimbo yaikumbira imba yekutasikana kuti machinisa kwakachena mukupindura pafoni here kana muchipindura then ndobva azofona futi ndouya iye ndati aye uya kwakachena then baba Dylan ndobva zvikanzi akude ndobva ndati izvonizvo amira nezvekutsanangurashi timuramuramuramu saka panga kuti zvizvo kugwagwadza zvizvo zvekuti angavaita marashi saka ndobva tichindibva kune foni ndobva tora foni ndobva todakadza saka pongo ndaba zvese kuna munhu ndeti achiendise mutsanangure zvikanzi achimbomira ndobva uda nefoni mameseji ayi baba Dylan meseji kumba kwanyu pamakasangana nauyu live mangawirana mutichi ii ndakamuzoti ndichambomufu andangomupashi foni yako hiyo. Msichana wote ndio akumbile kwa mna point yangu ndio pale akumbile msichana ndio akumbile kwa mna at this time amaya akujwa wapunzwa paka tizo ayo uilanga sana naye kumba kwa amaya yake kwa tawila akumbia jaka akumbia direct kwa hii pesa ni mada msangu ya akumbile kwa mna uyu ati ndakati zvainogona handizvozvo zvati kuteerere mameseji ataerera kuti pane kufunga ikanti zvakanga zviri zvarongo makati chimbomeka atindozvana zvezvamukataura natindo orit wati isa meseji ndivabadhira nemwakudira ausiri ndazvibvisa ndichibadhira uyu akanga kutorera foni akuita nekuti wongwasitama pafoni apa wongwatazotwaya ndizvozvo ndifamba nevaro Pam. Nyara wakutadza kutaura pakuchinga foni ndizvozvo asi manje ndochione meseji kuti unozwa kuti handizvo chokwadi asi meseji iyi maitiro anga akuita manje unaiziva nezvinhu wati handingati ndikuya meaning kuti akanga achitoziva zvaari kuita
Kuda kubata iwewe. Iwewe unofanwa kufunyu. Ndikuziva. Wati. Isa message. Andida chikuuya. Anditi koko. Makati unouya. Andizvo. Makanga mati unouya kapi wose message dzakatumwa nemunhu moyo. Hapana message yaiti uya. Yaiti wati isa message kuti akakata kuuya. But apa uyu munhu kana achipindura manje akati ndikuuya ikoko wati ndiuye. Meaning to make a conversation I come before. There is a never auye. And then I'm not my mamma about Ashaway. And there's a motor, mamma about Ashaway. We are Akamaji Pusha. Ukuya Guai was a Kangana Ash. To make a matanga was a Ukuya Guai. And doesn't look where is she. When the conversation I don't think they never be before. Name kurumwe baka kuze tunini andisikuya maybe kachikafere na 12 name mali mwenye ndo ndokubvunza kuyo pane nyaya yekuda airtime yawangwa kusendera kuzila airtime kwa message pane airtime iru ya pakutaurira na airtime ya ndakuzuka kwamutasa chikitanzwa kuti pakwatunisiairtime iyo anenetwa ngakwari bati netwa neyanhu yanoshandisa airtime akatambe hantu mbona inini ndanga kutaura nemama inini ndikuteerera ndida mukulemba ini kana muchilemba ini fana kuita munhu mutaura chokwadi mukasataura chokwadi zvinoita kuti fambai nechokwadi iwo time dzako 8 o'clock kuyo matukurufu wangu wakutsvaka natikovo wakufonera maigirani vana kwadira ndofuna mukati kubvunza mameseji panaisina mameseji dzakasiri 12 panaitobvunza ndinokwera nguwai dzakasiri 12 akabvunira mameseji uyo taura relationship yenyakambira sina mabatirana munyanya kuirana sina ndona kubatirana muirana sina muirana sina kana munhu ari toti ndaiisa matels tozitaingozivana chavanenge vadevo vaikwanisa kuenda kuko kana vadachinadita vaiva kukumbira kukumbirochinadita ndochekisa kuna maidilani maidilani vaivira namai vangu chandikubvunza kuti pane imwe language inobuda pamune muchitaura muviri zakuti ukadispect connect kadispect kalanguage kandikunzwa kwavo akasike munhu mukadzi womunhu achikumbira kuti wadiuya vadekakakuwirirana kaitwa nevanhu ava kasiriko mameseji ako haana respect namaidhilani wozana unyasikumbira chinhu namaidhilani vasina kujairana navo kamunyasitaura kuti mai vakashamwarira mai vake ndamai vake imba kune shamwari yamai vake taura kwatisa kuno kwakumasi andichada kutaura nesudza kwangu tinoda kuita zvinhu zvakanaka neka asa kuno shamwari yamai vako chicha ndati ndikuya ikoko izvozvi mazwerano nekumbira namai kasi chichini achagara takamibasa patience ndinazo nyaya nyakangobvunza ndakusvika magoma
Andinoona makabvisika relationship kaamene nemwana. Taura So mama, ndiri mukoma waPrince. Prince do Yeye mandikomi wangu. Uyu moyo ndakagona paChristmas kushoku kwangu aina maidilana. Christmas yatava. angana mai vake. Iva baba. Ukaitana mai vake. Angana mai vake. Saka inini ndafonerwa naPrince kuti ndozvaitika tabata Chindumba. Ndikati saka mamuita sei tikadza akabvisana naye atikurira tasitamudzikidza tikazobata futi. Asi vanhu vese munhu waita se vamwe. So kage chipiri kutomuona mudare muno handizivi kuti wabva ndona paChristmas kushoku kwangu. Chechipiri mainina vakatifonera tiri kuchimani-mani. Zvikanzi banguru ndoda kuziva kuti uye here. Vanhu vaida kubasa, vanhu vauya kubasa nezvimwe chimani-mani todzoka futi ikoko nhasi parefuka. Zvandiudze kuti uye here. Ndikati muda kumbozivei kana mune problem endai kumba kwangu ndopiwa chamuri kuda namainina. Amsemazoita maina ukachibanga. Ini ndaiziva nokuti pane musi wani ndine fodreja yangu. Ndakasangana namaini vakakirepo ndora primary. Zvokutombudirwa chaizvo. Ndobva ndatengesa motikari dai. Maini ni chiiko zvakandisekuru kushango. Nguva iyoyo zvakandibata. Ndobva ndafonera pamini Prince. Ndikati Prince, ukupi wewe? Ndaona pana sekuru wako here kushango. Kanzi unongoti wana sekuru. Asi mabatire usekuru mabatire usekuru wacho neuzukulwana wakuyadzwisisa. So ndikuti inini isusu tine zvinhu zvataiona zvakatowanda